Hi guys, good morning guys. Iti wangu toda kufamba guys. Iti wangu guys. We need to hear, and while we are going, we need to hear Maya at vazobatika kuseni kunoku vakati ndanda kwaenda kabva kupi vatsanangura vakabva kumochari amene kupi amene zvikazodidi phone kwa kusina magetsi and stuff like that, saka vangu vasina kuchaja phone. Saka uyai guys, uyai tivanzi vachitaura kone zino wakarara uri palive, wakarara sei uri palive? Unorara sei iwe? Live yaipfuta udaro, live yainakidza udaro, unorara sei? Nezuro ndakanakidzwa nelive guys, nezuro nezuro ndakanakidzwa nelive nezuro kukunonakidza yezvo guys. TikTok ndakunonakidza tichaputa tichiuyako apo neapo TikTok kunonakidza vedu makomensi evanhu vacho kuTikTok guys. Asi guys mbondisirawo sando dzangu guys, mumboisa malive nemalikes kuTikTok, kuinda kuTikTok ndozora maproducts angu andoshandisa iwayo andoita iwayo nezuro guys. TikTok kwaifaya kuinda kuTikTok first time guys, nekukloka takapinda mu 1.5 kuTikTok kuTikTok. Facebook tatakati nki ku 500 and tika 500 something. kuTikTok takapinda 1.5 guys, 1.5. Iko zvino ndandisende kwa message, ndine message ku inbox ni mamwe vanhu ku South Africa kuko kwangwari kwanzi tokumbira kuti tidzoke titaure mune zvakanaka, takatsiurana kuti chichi. Ndikati ina handisi munhu ku TikTok, I will have to hear from wamwe wangu kuti vanoda here kuti mudzoke. Message ariko ku inbox ku TikTok uko anatona kusenda kune ma inbox and no toda kuingenja nezuro kuti toda kuingenja zvakanaka so that titaure we don't hate Zimbabweans. Zimbabweans arufunga kuti we are taking it personal to them chichi, so your platform we see kuti we can. I'll talk to them first. Kana vavuma, I'll tell you kana vavuma then modzoka. But atina kumwe kwatinoenda, we don't go to any platform. Mimi munoya guys, tikanotukwa tikaenda kuma platform ko beta vauye kwedu kana mukazobvuma vauye. But anyway, it was nice guys engaging nezuro 1.6 takasvika 1.6 aiwa takafara guys nezuro. Anyway, ndina mai vandinavo panapa. I'm just gonna ndikuti saka ndikaisa pa bluetooth kuti ndiconnect vanzi kune bluetooth, probably ndikazovabvunza ma questions anogona kusanzwika, saka I will just let you talk papa pa phone apa. Munovanzwa andimaona, munovanzwa because atsondibata kuseni kunoko. Let me call you andina angu ningirikire muri kuvanzwa nditi. Hello, mamuka sei? Muri kuvanzwa? Right. Chii chakaitika tinokumbira kuti mutsanangurire vanhu. Tave pala ndizoti kutsvagai but mamusingabatikise zvamatsanangura kuti manga mafamba manga madai. Chii chakaitika kumwana wedu uyu? Mwana wedu aigara ku Primrose. Aidanana nemukopi Primrose to Dinisting. Aidanana nemukomana uyu. Mukomana uyu akambodana asati aenda kuchikoro. Okay. Akanogara paite mukomana. Mukomana ndokuzoita nyaya dzake adzanya kuzvinzisa angaita nyaya dzei. Akaenda kuchikoro. Akanogara more than a year. Akabuda musi Friday. Akasvika kumba musi Saturday. Ema audience mama atayinzwa atakanzwiswa nevaigara naye
akasenda audio yekuti amahwani munhu uyauya ari panofamba asi vaitowirirana saka vanhu vakatofunga kuti vanhu ava vari vese ndokupinda mumba isesakati kumanheru ndopaakasvika vakatoonana nemusikana vakatombogara musikana akabuda akaenda kubasa ari kubasa ndopaaisenda mameseji akasenda meseji shamwari yake zvakaoma kunoku zvakaoma mukomana ari pati handene kuti ndinofona here handikuziva kuti waiwo asina kutiza kana kuti akakusunga pastatement ikunze aitaurirwawo nemukomana kumanheru kumapasi 7 ndopakazonyumwa adzokapo akadzoka kubasa mukomana aripo ndobva vavharirana dhoo vanhu vanogara pamba vari kuti hatina kuzonzwa kana kuzoona nezvake kana noizi yakaitika hatina kana takatozvisikidza kuenda kumanheru kusei musikana asiri kuoneka ndobva vakapa vachionesana vakati musikana hafambe pamwe vaenda nemukomana wake ndokuzonzwawo kumwe munhu achiti mukomana aonekakati haako saka mumwosha mwari ndokuti haakana privilege haafambi hapana kwaanoenda ngativhurei dhoo tione nokuti dhoo rakatosiya ratiwa ndobva atora timba akanda nepahwindi rakatiisa mudhoo taura henyu tiri kunzwai network yavo ari kunzi akafanira kugara ipapo kuti privilege mambomuona here vakati aiwa kati aya ari kuti akange vambomunana iye akapinda kubasa azodzoka kumanheru ndopa akafanira kuti mambomuona here vaiva vakati aiwa asiri kumuona uye ndokuudza shamwari yake kuti iori kuti pamwe vabuda nemurume wake havana kubuda vese nekuti murume wacho haapo anotovi asipo ndopa vakaona kuti haiwa ngativhurei dhoo ndopa vakafatura dhoo ndokuona mwana arara akasira aripa asi pari zvino hatisati taane result yepostmortem nekuti hapana banga rakabaya hapana patiri kuona kuti akaitwa sei hatizvisi akamuurayawo sei saka anga ane makore mangani mukadzi uyu iye akabva aana 31 alright saka vamuwana kudaro ari mumba akashayika muri kuti mukomana yakanga atoonekwa nditi murume achitofamba samwe pane akakwanisa kumubvunzawo here kuti chii chaitika mukadzi wako kunoko afa kana kuti iye chii chakaizoitika after makakwanisa mubatawo here musati maenda kupolisi isusu vakange vakutopresa zvahama zvake nekuti vanhu vakaonava vanhu vaanogara navo saka vange vakuenda kupolisi vakatanga kupresa zvahama dzake ndokuzowana sekuru zokufonerawo nokuzokudzawo saka isakakazosvika because that's up my level polisi yange yatosakura boni saka hatina chatakaziva saka information imwe yese tikuteudzwa nevanhu vari papa kuti zvii nokuti akanga aitoti ndiri kuuraya munhu akatotaura ndinoda kuuraya munhu aitotaura nekuti vamwe vake vangainawo vakomana vakatobuda vakatoti tikumbonobviniswa yazekuti vanhu vabuda muzere woti akamboenda kuhama victoria akasana epamba iye iye akazosvika ega akangosvika ega vakabuda friday akazosvika pamba apasakati mumba mukomana ndokudzanisanyika anga akutanga akasiyaza zvangira zvinhu zvese mumba nekukwahwanwa nozvakasvika kunoona papa panga paine munhu okay saka asati aenda kujere mukomana uyu nemwana wenyu vaigara vese here zvezvokutogara because nezino tatakadzosa kuti mukadzi wake saka yanga iri girlfriend right mati munhu yakabuda nesaturday kujere munhu ndobva touraya munhu nezuro
neFriday. Hey. Kwakutoraya munhu nemusi weMandi. Akabuda Friday kwauraya munhu Saturday manheru. Oh. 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 Eh. Eh. Hatina kumuona. Hey. Aonekwa Samwe, eh. Aonekwa Samwe, ndio vakazoti ayo. Ngatitakure izvozvo zvirikumbofamba sei kana hachimo toona pamwe akatizwa kuhama dzake. Mukomana anga atora foni yemusikana. All right. Aha, saka akazvibatisa nefoni. Right, noti nezuro pane hama yenyu yakataura kanzi kwanzi foni yemusikana iyi aishandisa. Asi amuraya but akashandisa foni yemusikana. Ndizvo? Aishandisa neWhatsApp. Oh. Akabvisa line mukafoni. Foni iyoyo ndo yaitombomufokera aripo kuti. Oh. Saka akashanda nanhasi ari kungoshandisa foni iyoyo. Ya, ndombopa phone number dzake ndo yanga achitoshandisa phone number iyoyo. Yesu. Kusvika manheru kumapasi. Kusvika kumangwai? Manheru kumapasi 5 aitoishandisa foni iyoyo paWhatsApp. Hey, saka makaenda kupolisi mimi because anogona kutoreswa nenhamba iyoyo kuti ari papi. Makataura here kuti nhamba ari kushandisa nhamba yemwana? Takaenda kupolisi. Takaenda kuforensic stabva pese takaenda tichishandira. Takazosvika kumba kurongedze zvinhu zvemunhu wedu. Panga paine vanhu vakawanda ndo vaitotaura kuti iyi phone number iyi itori live. Matitawira aitotaura kuti atondibvunza kuti ndanzwa kuti president akasiya mumba. Iye ndiye aitotaura. Iye murume achitaura kana akafira mumba ari yakutaura ko saka foni yake waiwanepi? Akatora foni yomba. Kana anzwa kuti musikana wake akafira mumba akadi kuenda kupolisi kana kuuya kutsvaga kwama dzake kuti naini ndiri kunzwa izvi kana kuenda pamba pacho paigara musikana wake. Iye akanga abva pamba ipapo atosiya aita zvaaita. Kana kuti anga asiya konzigenge kuti munhu achara akafa here kana anga achiziva nekuti akabva atiza akatora nefoni akaenda. Aiwa, kuuraya aitoziva akatosiya imhondi ikabva akatosiya uraya aitoziva. I mean to say kuti akubvunza vanhu kuti ndanzwa kuti privilege asi akafira awanikwa akafira mumba akuda kuzama kurasisa kuita kunge anga asiri kumba uku. Andimaona akadi kana ungabvunza vanhu kurodhi musikana wako wawabuda ukaenda kunoona kwanti ungade waenda paground kunonyatsa ndobvunza kuti kana usina chaunoziva panyaya iyi kuti ko chii chiri kunzi chaitika pano. Aitoziva. Mukomana ari ndiye akatomudzotora kugobvunza aukuziva kuti privilege akafira mumba here. And he was the last person kuona ka privilege uyu. Yo last person wakaona manheru emusi weSaturday Sandara kana kumuti ndopakazongoonekwa dhora akavhara. Hey. Ya zvakaoma. Saka nanhasi ari kungofamba saka information makaenza kumapurisa neti. Ya information iri kumapurisa. Saka ari kungofamba nanhasi. Ari kungofamba nanhasi. Haana kubatika. Haana kubatisa. Hey. Before aenda kujere munhu vaitogara vese nemusikana uyu kana kuti chichaitika. Vaitogara vese nekuti aiya vanga vachigara. Ya ndiyemu kumba atozotara naLandlord. Landlord ari kuti imba yakatanga kuuya kuzoloja pano ndiye Tuesday.
Okay. Osaka vaitogara vese. Boyfriend negirlfriend. Alright. Then uyu ndokusungwa ndokuenda. Murume uyu ane makore mangani? Ndiyazoziva handizivi. Mufi asiya mwana? Ane vana 3 vari kumusha naamai vake. Hey. But murume yamo ndi uyu Gabriel uyu Gebu ndakamutarisa uyu anenge murume mukuru chaiye, angasina mhuri imwe. Hapana ari kuzvionesa zake kunze kwevakomana vaanotamba navo taitoego kuvabvunza vakati semhuri yake kumba itakangoziyana pakugarisana. Eish. Saka hapakaipa. Saka pari kunzanzi akawanikwa futi aine madhende mumuromo. Is it true? Takanyazozwa kuforensic maonero atakaitawo takanyazoshaira kuti mumba maingori netambo yakanga iri pasi, tambo inenge tambo hombe dziya dzekusunga mombe. Tambo iyi ndiyo akashandisa here nekuti munhu ana panengori neturopa tusoma twakatobva mumaoko ndofunga kana kuti vaedza kurwisana netambo iyoyo kana pane chimwe chaanga akabata asizive. Because kana anga kasungwa netambo akaita zvekustrangulwa netambo maifangwa kuona kana wakana mulaini muhuro kamunyama umu. Hamuna. Mwana uyu anobva kupi kumusha akaurayiwa? Anobva kunjanja kwasadza. Kunjanja kwasadza. Eish. Yeah. No, munhu yafa kuti abatwe guys. Mukamuona for now we are saying this person is dangerous guys. If you see him musatry kumbata, just tell the nearest police station because the case is kumapurisa already. Animaona. Just tell the nearest police station kuti the nearest police kuti munhu ari kudiwa, ari kutsvagwa. Kune ari kususpectwa is a suspected murder pa case inenge iripo. Yeah, ndozvatinenge tiri kutoita tiko zvinota kumbonopuwa case number then toenda kuforensic. Hey, zvakangooma moza kubuda kujere neFriday Saturday. Saka kureva kuti maybe mufoni yaPrivy mune maybe ndomune zvinhu zvavainisa ndirani. Semunhu akaenda 1 year seoka pamwe Privy akasarawo akambomuvhawo oni mbijana. Pamwe mufoni ndokudzoka kwakaita munhu ndokubva hana kuzodelete kana kudii amen ndokubatwa. Handizivewo kuti chii chakaita. Hey. Maprevious because ane hasa. Murume wacho. Asi ari kujeri. Shamwari dzake dzaanga ainadzo kujeri pane shamwari yake yanga yavaitori aitotaura Privy aitombomusendera mari ariko kujeri vachitowirira. Kutobuda Privy akatovabuda. Friday haana kuuya achitoudza shamwari yake kuti Friday haana kuuya. Seasina kusvika kuuya. Saka vakambosungwa pekutanga akaenda kujeri anga apara mhosva yei? Mhosva yakanga apara achiziyawo. Hey. Yeah, anoda kutsvagwa abatwe because zvichaita acharamba achita iye zvina chamuvha oenda to the next person because hazvimeke sense kana muchiti vaigara vese pakaenda kujeri seboyfriend negirlfriend odzoka iko zvino munhu afa odisapia hapo ari kugarepi because kumba kwake ndiko kunga uchigara musikana waiko ari kugara kupi? Kumapasi ndakoti pasi 5 o'clock or 5 o'clock aitotaura akatotaura nalandlord. Landlord wopamba pake ipapo. Privy anga abhadhara rent. Landlord ndokuti aigobhadhara rent sei achiziva kuti wauya anga akamirira iwewe. Kanzi chaendo. Sure. Zvakaoma vedwe. Kungouraya munhu sehuku vasikana just like that. That's like that. Apa muchamboziva kuna nachazombofa ziva chi chakaitika chaiko chaiko. Hapana. Achatozoziva chaiko chakaitika chi hapana chafaka ziva. Kana kunisha mari dzake hapana ari kuziva kuti chakaitika. Nokuti aingoziva kuti ane boyfriend yake iri kujeri. Hapana chero wakazoziva kuti aita mupesa tatu.
chete vakadzi vanoriska sometimes vakomana. Munhu anenge achitambira kuenda kumajere uko vakomana wotoramba uchikuntira nemunhu akadaro guys, munourayiwa guys. Anenge ari mared flags SAY. Zvakaoma. Red flags vanhu vanoenda kujere ava guys, anenge aenda kujere and obviously priva itoziya kuti munhu akaitei ende munhu anogona kunge asingatoshandi aitoziva. Hakuna anozati akasungirwei but priva anoziya. Animaona? But still aimutumira mari aida munhu akachidai. Monti munhu anofanira kuprotecta ndiye anokuuraya. Yeah. Apa ivo pachavo vari 2 vanga vasina mwana vese. Vanga vasina mwana vese. But first munhu yamukuru yayo afanga anga ane mhuri samwe. Haipapo ndo patisinyasoziva kuti anga ine mhuri here kana kuti haana mhuri. Because munhu mukuru anotoonekwa kuti munhu mukuru. Saka tamboedzawo takapa vamoboyusi nhamba dzake vari kuongorora nenyaya yacho. Takavapa nhamba nemafotos emunhu saka vari kuziva nenyaya yacho. I hope kuti vachakwanisa kuti vabatsirewo. Isusu kuno kuti changobatsira kuramba tichiposta munhu uchu kuti asafambe awanikwe. Especially kuti asafambe atichaziva nemafriends akewo kuti zvinge zvakamira sei. Chero vaine mafriends vane vachida kudzokera kujerere. Uya ndinga nditori nemweya wakamugara usho. Kuti unobuda Friday sure. Wouraya munhu Saturday. Iko zvino pamwe mangwana Wednesday anenge atodzokera. Kuprimrose. Takatozonzwa kwava kumazuva rudoka kuti foni yake iri kutoshanda yanga ishandiswa naPrince. Saka anga ine foni hombe nekatisi kambudzi. Kambudzi kaitofonera kujeri. Mukomana anga ari kujeri ndiye akatozoti phone number iyi iri kushanda. Akatoswa landlord akataura nayo. Eish. Pakaipa. Vasikana vese muri panapa makanditeerera masingle mothers. Muri kuona zviri kuitika. This should be sometimes a lesson. I know hatingakuudziri zvokuita nelife dzenyu. But sometimes munhu unenge uchidanana naye kuenda ikoko kutoenda kujeri. That was the biggest red flag. The biggest red flag. Zvoti denda ndirini privi paakaenda kujeri. Aifanira kuti sara chitama musikana uyu. Utotsvaga kumwe kunogara kumwe kure. Kana kutama mutaundi chako chaiko. Because munhu uyu asitori munhu akatonaka. Haasi munhu akanaka. Ende mameseji aisa apa achitati boyfriend yaye adzoka ende zviri kunoku zvakaoma. Ari kuti anoda kundiuraya. Paakatanga kutaura mashoko iwayo ingadi akatotiza same time. But inonga angoita zvinhu zvokuti munhu wangu tinotaurirana. Kana ndikutofa. Sezvo kujeri vaitotaurirana vachiwirirana kuti vabuda. Aida kanhingirikiri, aida kutumigwa zvimari kakujeri koko. Vakatoudzana kuti ndabuda. Saka tizi kuti mhosva yakazouya vave vese here kana kuti mhosva yakauya vava ipapo. Shame. Hey. Handifungi if iye musikana ainzanzi aitumira mukomana mari and everything kujere kuti angasasadi munhu. I don't think so. I think mufoni mune zvakaonekwa. I think mufoni aitoda because pakuudza shamwari yake kutoti asati asvika vamwe vache vari kuzi vakabuda nezuro Friday asi asati asvika kumba. Kuzozozvisa mumwe wake kuti asvika kumba aitomuda ndokusana ndokutoenda kubasa ndokutodzoka kubasa. Adzoka kubasa maneni vaine mukomana ndo pakaperera zvinhu zvese. Zvakaoma. Maita henyu madha regai tirambe tichingoposta chimutsvaga. I hope anobatwa soon. Meme chingozotipo update kuti zviri kufamba sei ende kuforensic kwacho kwanzi kudi. Saka urongwa hwacho watomira sei akutoenda kuZimbabwe kaumwe mwana we. Zvati kutoita kuti zviri nekuti nezuro patakaenda kuCID. Vakati test number asatane test number. Okay. Kuti nyaya yanga isati CID. Saka vakati ari kudiwa kupatorwe test number. Saka vatakusara kunotora test number. Zvakaoma. Then tikaenda kuforensic tokuudza kuti zvakamira sei. Alright, tinenge muchingotizivisa vedu nematambudziko zvakaoma asikana.
Alright, ndi chingotaura nemi zvinorwadza mufunge apasiya vana 3 month and vanga vakataura kuti mama achatumira something hakuchina kotogamuchira bhodhi yamai anyway. Zvakaoma. Alright, maite henyu musora bho. Zvakaoma vasikana. Right, ndo mai vachitsanangura nyaya yemwana musikana uchu. Kuda mwana wasisi wavo asi mwana wavo anoti mwana kwaari kuti akashayika sei, akaurayiwa sei guys. But izvi zvatosarira kwamuri, zvatove kwamuri imimi masara. Handimaona. Guys, be very careful. Onai munhu akabuda Friday kujeri, Saturday angatouraya munhu. Handimaona. Saka vakomana vamwe vamunenge muchidana navo varume ava guys, atingakutodza kuti mwoyo muti unomira paunoda. Kune vamwe vasikana anotoda mabad guys zvekutodaro, kuti anotoda haatodi nice guy, anotoda vanhu vari rough. The lady was 31 years old. And but red flags guys, always look out for these red flags guys. Always look out for these red flags. Haisi nyore kungourayiwa guys, to say just kungourayiwa nemunhu ende dia kamura because imba influence yanga iri imba yake kaya iloja mkomana akatora msati wagare vese. Hanmaona. Just like that ungouraya munhu, just like that guys. Just like that. Amen guys. I don't know. But let this be a lesson guys. Mona zvimwe zvinhu zvinenge zvakafanana nanyaya dzakafanana neidzi guys, ndo dzimwe dzinenge chizoita kuti vanhu veve vemuSouth Africa vekunhingirikiri vataigwa navo zuro vaya, handimaona vazoti muri kuzoitirawo mhosva kunoku, handiti maona. Ndo dzimwe dzenyaya idzodzi dzimufunge. Pamwe pacho hedu tinenge tichizovashora kungoti maitiro avo vari kuita zvinhu zvekutsinya, vari kuita zvinhu like mutauriro wavanoita, handiti maona. But some of the things mukanzozviongorora zvinenge zvine because idzo dzinyaya dzakada muna kunzi yaitika kuPrimrose. Primrose ilocation hombe. Ilocation hombe yemuJoburg umu. Hani munoona nyaya dzakadai dzinotospreada like wildfire kuko kana kumikuku kana kuti kumukuru kecheko kwavanenge vari dzinospreada nyaya dzakadai. Handimaona kunzi kune muZimbabwe akatobuda kujeri akangoti achibuda chiuraya munhu. Imagine akabuda kujeri akati achibuda chiuraya munhu. Dzinotenderera mavarimo muSouth Africans imomo. Dzatenderera manje ivo vatanga kuchiuya manje. Handiti maona votanga kuya kuti muri kuona zvakadai zvikuitika ndimi muri kuita crime. Handi makamudza nezuro yachitara nzi majere tine mhondi dzedu munomu. Tinoda kuti mhondi dzedu ngadzizadze majere edu kwete kuti dzekwenyu nandika dziuye kuzadza majere edu. Atoda dzedu isusu imimi ndiye musadza ekwenyu isedza dzekwedu. Mukazozviongorora guys zvine kauchokwadi. Mukazviongorora guys zvine kauchokwadi. Hazvina kunaka, zvimeke sense kuti tinozadza nhingirikiri, tinozadza majere avo tiri isu guys kunyika kwavo kana ndimiwo guys. Tinenge tongozovhara because pane pari pakutukana. Handimaona ende tisingadi kuchiwa chokwadi ichocho hatidi kuchigamuchira. Asi kutaura ende hatingavhumika. Handimaona hatingavhumi. Handimaona tizobvumirana taatoga zvatakuita izvi. Tizotaurana taatoga kunoku. Asi kwavari hatingavhumika izvozvo. Totoitawo nharo kuti ndezvenyizvo. Handimaona but kauchokwadi kanga karipo, kanenge katoripo kauchokwadi guys. Tingabvumira here kuti majere ekwedu kunyika uko azadzwa kuZimbabwe kumajere ese kuna Chikurubhichi kozadzwa nemaChina guys. Kozadzwa vedu hakuna kozadzwa nemaChina. Tozvitendera ndo vanenge vachipasa, ndo vanenge vachipa vana mitoriro, ndo vanenge vachiuraya vanhu. Totozvitendera. Hatingambozvitenderi. Titoda kuti ngavaende vanosungwa kumusha kwavo, ngavaende kumajere kwavo because the moment vari mumajere kwedu vari kudya chikafu chegovernment yedu. Mari dzedu dzatochema dziya dzavaenda kuchipatara dziya vakutengwa chikafu kuchero rikave cabbage risina mafuta but cabbage riro ratengwa ka. Handimaona chero kwave hufiwo watengwa ka. Handimazviona. Saka ndizvo zvaunenge chipopocherawo vanhu vaya kuti maresources. Handimaona maresources enhingikiri munyika mavo zveshuwa mari yavo iri kushanda kuvanhu vedu vazhinji vacho. Ipapa pakatobatwa akadzokera kujeri chikafu chanodla imari yavo ka. Imari yenyika yavo. Handimazviona. Kuchipatara tenge takaita garira neko takazara nemimba dzakasvika kumatumbu ari uko maimwana tisu tene takazara pamalaini paya. Asi ukagama zvimwe zvinoika uchokwadi guys. Makamboenda kana makamboenda kana kumahospitals ekunhingikiri guys ekuSouth Africa. MaZimbabweans kumaternity kuya masimba ndiwo anenge akawanda masimba. Chero maMozambicans chaiwo anenge ari mashoma hawawani vanozvarira musha kwavo. Vane kuMozambique vanozvarira kumusha kwavo masimba. Chero vekumalawo hawawani mazimba. Ndisu tinenge takazara paline chaiko. Tisu tinenge takazara paline kudai so shona yoga kunozvarira kuko kuSouth Africa. Ivo maSouth Africans anyanyi kuita vana kwanda anongoita 1 2 3 1 2 3.
Yes, it we move anti mashona. So zvimwe zvacho zvinenge zvinika uchokwadi guys. Zvinenge zvinika uchokwadi guys. Ende kungoti guys it's a topic yatidai kuzotaura taatoga guys. Toda kuzombozvikurukura tiritoga izvi guys. Ikoko ku TikTok uko kako hatimbodai tinoonesana guys. Tizomboonesana. Takachowa but zvazvinika uchokwadi iwe chipo. Handiwana. Tarisa iyo zvokapinda mu park station myami. Vanhu vanoba mafoni ndeve kwedu. Varikuwa chititorera mafoni ina ndeve kwedu. Ndakambokudzai guys papa ndakambotengeserwa foni yanga yakadai so. Yakadai. Anditika ndakambokudza nyaya yo guys. Chiri chidhaka kwose uko. Chiri chidhaka kwose uko. Uku ifoni uko atisitono zvita sei. In fact vano swap I think because ini ndakatoningiraka ndakatovhura foni handiti ndavhura foni tikatoscrolla foni ndikatoona ndikatoti atichaura shona munhu kumusha andiona ndikati apakachena toto munhu ari bho zvoti ungambofungiri kuti mbavha handimona tikati foni akati ndiri kutsvaga mari my sister ane kabhegi mari yangu iri kushota ndoda kuenda kumusha andina chandakambofungira guys vakusitindava saka ndototsvaga ndikati zvikanzi sister please akatochena guys atori dude handimona ndikatoda ita njodzi yangu zvokuti kudaenda kusvika ndatotenga tiketi ndendagona kuti ndikwire bhazi rekupedzisira kwaindagoziva ndikati sure zvikanzi alright mari zvikanzi ndandichita 500 yakairisa musanji isina mafoni dzaidhura ichazitenga kwakudhara but dzaidhura saka chingonipa henyu kana 450 ndiwane kuwedzera bhazi ndikwire alright ndatomupapaya foni ndatoibaya ndatodidizvosika everything guys ndatoti alright bo handiona zvikanzi ndikumbura kuti ndibvise chi ndopandakarohwa mesi papo ndokumbura kuti ndibvise chi ndibvise sim card rangu handitika ini ndakutora 450 yakandakumupa kukutori zina hanimona kuti chirega ndikupeka ka 430 zvikanzi my sister vedu kutomboramba 430 chindipai alright ndagosiva pakunobvisa pakunzi ndikubvisa sim card papa handika pakunonzi ndikubvisa sim card ipapo ndopakangoswapwa here handimona ndobva ndapiwa saka kwakabva kaita mapurisa ebuda neukoko handimona zvikanzi tingatonetswa pana mapurisa ya kunzi passport yangu yakaexpire kunzi muri kuitei nefoni chibva mangokanda foni ingokandai foni mubhegi inobva ndangoti zvishuwawo pamwe munhu arikuda kudi ari kuzviprotectawo ndangotora foni yandobva ndangokanda mubhegi ndobva namba 4 yake ndobva toti ndakutomhanya kubhasi handimona ndokutodisapia ndakudi mapurisa yatodarika itofamba chisecha vanhu ndakatozvigarira zvangu mapurisa yachimwena ndakutitega nditore foni yakandi guys ndikanditore foni ya ndidongorere ndakunotora foni ya guys ndakunodai foni ya ndakunozama kulaita foni haichalaiti ine chikavha ine chiri katiko chiko chikuitika handimona asi kuiglazi kauku yakato apa itori foni uku yakatodai so ndikatiko chiri kuitika ndanovhisa chikavha ndanodai wanike yakaiswa chidhaka guys chidhaka maimwana dhaka ranga rakaplastiwa kumasure kwese kufoni kuti chidhaka chakaiswa ndobva yangopfekedzwa kafu uku ndobva yaiswa chiglasi maimwana munozoti ausumuka ndakangoti saka munhu kungwara kwandakaita ndatorohwa bhoshi kapanapa ndatorohwa 419 kati kungwara kwandakaita nekuziva kwandinoita mabhoshi osaya saka ndatorohwa bhoshi kaini ndakangobera guys kana simba rikuti kudika ndakangoti ende zvakaoma handimona handina kana mbozvitaura kana kuti kudii guys ndakangoti nekungwara kwandakaita shuwa nekuziva kwandinoita bhoshi dzese idzi ndatorohwa bhoshi kapanapa 419 iri straight ndatorohwa kapanapa ndakangotora hangu foni yechidhaka chiya ndobva ndangonokanda mupini iri padhuze zvoti kana akavandira padhuze akandidongorera achiona handitika kuti reaction yangu ichafamba seka akatodzokera kandotora chidhaka chake chiya akatoenda kunomwe munhu kudzi bhoshi haina ndakangwara wangu nekuziva kwandinoita zvese zvimaskimu izvi nekuziva kwandinoita zvimaskimu izvo zvinofamba so ndakanyatsoirohwa zviri clean auna kana waunoudza handina wandakaudza chero kumba chako hana pazvitaura kuti ndakarohwa bhoshi zvinotaurika ndakangozvinyararira akangotora ke 450 yangu akaenda gore iroro ndikangozvinyararira konde aigodi saka mukazvitarisa gaizika ende ndandibva ndaitotara piyu shona ende ndakachomubhilivha zvaangari hasi tombori munhu wekutunga utifungira kuti chi handimona chidhaka chinenge chisemendi so chakaiswa kumasuroko handimazviona saka unonyatsa ukataita kuti unozozviona guys tara chokwadi havo vanhu vaya kungoti the way yavari kuexpressa nayo handimaona ende nesuwo tinozoenda sezvavaitaura kuti imimi munowanepi magatsi ekuita maplatforms ekuti tuka handimunoona unozongoona kuti asimakazo aiwa odri ndakaza pane imwe yandakazoita yaya yekure ndeku yatoremwe yodheiri yari
Handimona. Saka panonetsa guys kuti chokwadi taiudziwa hedu paya zuro guys. Chokwadi taitse murigo hedu. Hatingashora hedu tingadini. Hatingabvumi hedu. Kwavani kakauya chitudzo zvotutukana navasi kuti chokwadi tichiudziwa guys. Tichiudzwa chokwadi especially panyaya dzemhosva apa. Heyo kai tutotaura nezvayo mhosva. Iyo yatutotaurai. Iyo yatutotaurai kuti ari kubva kujere Friday munhu, Saturday ari kuuraya munhu. Izvo zvakatobatwa nenhingikiri nemusi Wednesday kana kuti nhasi chai anototi adzokera. Kutonzi akabuda neFriday adzoka futi nhasi nemusi wechipiri kana kuti nechitatu. Come on guys. Ukati utaure nyaya dzekuzvara idzi unotukwa, asi tichionesana kuti guys chindai kunozvara kumusha iko zvino kwane chipatara chemahara. Go there. Chipatara chemahara chiriko chinozvara. Tsige kuita queue kumahospital evanhu. Imi pano zvagwa munoziva kuti panenge pachizvariwa munhu panodei. Iri marizozi ase edu. Handimona. Kana uchita mapeace job mu South Africa, how badari tax ndo chokwadi guys. If you are doing mapeace jobs, you don't pay tax. Ndo chokwadi. You don't pay tax. Utungabva demand kuti tiri kubhadhara tax saka ndotinda kunozvara kuchipatara. You are not paying tax. Because unotorarama nemapeace job iwayo but usingabhadhari tax. Ndiyoyo Sharon iyoyo yema-windows iyoyo. Ndoyanga. Unongoti Mwari. Amen. Lara nditukisa. Iwe vakune varume kuZimbabwe kuti vasingazasi zveroloni. Zimbabwe nziko zvine zveroloni vanoiziva sha vanoishandisa. Vanhu vasingashandisi roloni ndeve kuMalawi. Ndeve kuMalawi. Vanhu vasingashandisi roloni. Isusu mazima kutaura chokwadi katakanetsana tega nenyaya yeroloni. Kudhara vaita kapinda mutaxi kudai so unozati Zimba rapinda. Handimozati mutaxi ndanenge achipinda achidai wachibatsira vasiti kudai akakotamira kudai achisimudza ahwaidzi. Handimaona. Saka waitoona kuti uyu muZimba uyu. Handimona. Waitoona kuti uyu muZimba uyu. Achipinda plus kuda kutaura shona achibva kunovaka nejombo. Asi vakazonetsana payaka vakuziva iko zvino. Aiwa Rosi. Kune hospital yakavhurwa nyuwani naScott. Vanhu vari kunzi free kunozvara ikoko. Kune chipatara chinyuwani chakavhurwa zveichi. Chakavhurwa naScott kai. Chipatara chinyuwani chakavhurwa naScott zveichi. Handi chiri kunzi free. Indemo zvarira ikoko. Kune chipatara chakavhurwa chinyuwani chakanzi free for maternity. Chematernity chete chakavhurwa chinyuwani. Vanhu vari kunozvarira ikoko. Ndaimo zvarira ikoko. Mona. Nadzi neye kumoza. Vave kuMozambique vakuziva. Veve kuMozambique vakuziva guys. Because veve kuMozambique vazhinji zvichoni zvemuSouth Africa. Ende vazhinji vacho vanosiya vakadzuko. Vanogara neMasouth Africans uko. Vakuzviziva. Vakuzviziva. Roloni noti vanotogara nevakadzi vanotora maSouth African kugara nawo. Vana Malawi. Ana Chimwene. Ana Malawi ndio vasingazivi zveroloni. Kwedu kana variko vachikoka variko asi vashoma maZimbabwe akushandisa roloni guys akuziva. Variko havo asi akuziva vedu vekutara chokwadi vakuziva. Vakuziva. Kwanza vaizivi tokati ndiyadziura. Lolo uri kudanana nemunhu ari kunwa ziya here. Ukudanana nemunhu ari kunwa ziya here. Ruvimbo kwa ichiri pichipata. Waona ndinozvara here ruvimbo. Chiriko kuZimbabwe uko. VekuMozambique vanoziva chesa roloni. IMalawi guys. Malawi haisati yakuziva. Malawi haisati yakuziva. Ndakarelaxa kudhara. Ndakarelaxa. Malawi taditi say but Louis ichokwadi sha Malawi hatisi kuchinya kana tukudini but ishua Malawi asati yakuziva guys haisati. Time yangu yakwana manje guys ndakwinda kubasi. Time yangu yakwana I'm at work. Time yangu yakwana guys. Saka ndakwenda guys. Tobatana. Pana mwa munhu chawanyaya yake utakade basa guys. Ndinogona kuita idzinya edzinenge dzishuya idzi. Ndinogona kuti makuseni nokuti mimi nematomka ku Africa udara. Makuseni ndogona kuti an hour earlier. Andimona totoita live tichiuya mnachara nyaya yake. Andika or else otherwise tozobatana nemuswe
Yes, it is Kukud, it is. Then tozobatana nemusi we-Thursday anditika tozobatana nemusi we-Thursday. So guys, muve nezuva rakanaka. Love you guys, muve nezuva rakanaka and be blessed.